haufaniri kuita vanhu neukopokope uye wakandituka kuti handina kukwana uye wakandibata kora ini ndiri sabhuku wako mhosva yavandikomberwa. Tipei soro ichangamira amai ava mwana womudunhu mangu. Chokutanga vakandibata kora vakanditi handina kukwana vakati ndosoka muri kudyira vanhu nokopokopo saka ndati ava yaundibudirawo pachena pamberi pachangamira. Mai manzwa nyaya yataona naSamu. Tipeiwo tinzwe. Nyaya yakamira yakadai. Sabhuku ava vakauya kumba kwangu ari mauseni vakabopa munhu nemwana wavo ndobva vatanga kutora huni vachikanda mungoro. Vatora huni vachikanda mungoro varume vangu vakabva vatashama. Sabhuku ndobva abvisa ndobva vakanda pasi. Ini ndobva ndasiya ndiro dzanga ndichisukwa ndobva ndamhanya ndobva ndavabata ndakabata varume vangu ndobva ndatorashama ndobva ndakandawo ndobva ndabata Sabhuku handipotoi ndakabata kori ndakabata ruoko nokumusana nguva ndavabata iyoyo ndaitodana vamwe murume anonzi vazhomo next door wangu. Vazhomo zvishuwa wakamhanya ndichitora ndichivaisa uku kwete kuti hanzi ndakabata kora kana kuti hanzi ipapo pane zvandakataura zvakashata. Hapana zvandakataura zvinde zvakashata. Zvandinoziva zvandakataura makanga mutori muna October madhezi aitambirwa mbeu muri muna October zvokopokopo chokwadi ndakazvitaura izvozvo ndo zvandinoziva zvekuti ndikudyira nokuno kunyaya kuti handitambiriswe chinhu kuvillage. Ipapo ndobva ndoziva kuti ndakatadza kutaura zvekuti hanzi ndakabata kola kana kuti handakati kuti hanzi hamuna kukwana musiwo ini handina zvandakataura zvakashata mundiregerera vanhu namai endi kutozviziva kakutozviziva kuno kutonzwa kuti ndani zvitori kwakandera chero kuvillage hakuna kana anozviziva. Hapana kana anozviziva ini chaenda tozvizivira kuno. Imi muri kutaura kuti vanhu vairova Sabhuku akarwa nomurume uyu. Kurwa havana kuzorwa vanga vakuda kurwisana saka ini ndakabva ndatarika stichi vanhu ndakabva ndamhanya ndakatasha ndobva ndaisako ndobva ndabata Sabhuku ndobva ndaisako chingoti tatondavabata kora ndakoti ndobata ndoisako ndobata ndoisako ndichidana kumurume anonzivazvo zvishuwa wazvomwa ndo munhu akaita munhu kutanga tanga kusvika ipapo wazvomwa kwakasvika vanatosunguruka. Huni dzakauya kutorwa naSabhuku idzi dzaiva huni dzangu zvakanga zvafamba sei pawanenge nyaya yekuti kwauya kutorwa huni pamutemo? Sabhuku ava vakati hanzi vana venyu vaba huni dzangu kwaimubomo ndokudana kwaakaita. Sabhuku tibatsirewo nombo wakazara. Ndofunga vana vavo vakauya kutora huni dzangu kumunda kwangu dzandikanga ndatemba ndokubva vaenda nadzo kumba kwavo. Ini ndakanosvika mumba kwavo ndowandaona baba vasipo ndikati amai baba kana vauya toda kuzovaona. Zvishwa baba vakauya ndokubva ndasvika ndikati baba vana venyu vatora huni dzangu kupi kumunda kwangu. Huni dzangu ndidzodzi dzirape zvakanzi hapana huni dzangu pana ibva pano. Ndobva ndati ko muri kuti ndibve huni dzangu ndichidziona. Saka ndo pakasvika amai kundibata kora. Amai ava vakandibata kora murume wacho abata uchimutara kundirova ndikati aiwa ini handake kurwisana nemi ndakutora huni dzangu ndo zvandainga chiti panapa. Saka murume wacho akabva ada kubata chimuti ichi kuti aramba achida kundirova. Amai vaye ndipo vakandibata kora dzanzi weibva pano waya kuitei panapa inda uchidherera musha wavanhu. Ndikati aiwa amai inini zvese zvamukutaura izvi handinei nazvo. Zvese zvauri kutaura kuti ndakavanyima mbeu ndine soft copy yatinayo mufoni inoratidza kuti vari panhamba 27 vakatowana mbeu. Zvese zvauri kutaura zvemanyepo kana vachiti ndakavanyima mbeu ndinokupai upo hwacho kuratidza ndakavapa mbeu. Isa Sabhuku wako zvakanaka. Amai zvakamboitika kangani muupenyu muchirarama kuti ava vakamboteera kumba kwenyu kuti kunochaitika kumba kwangu kana kuti zvehuni izvozvo zvakamboitika ruviri kana rutatu? Kuya kumba kwakubvunza nyaya yehuni wakatanga kuya kekutanga ndobva waziva kechitu ndobva kwakuda kuita kakubvisana nevarume vangu. Ndiri kubvira kuti panyaya iyoyi yasvitsa kuti mimi muzosvika pakutaudzana kuti iuye mudare
zvakamboitika here vachiuya vachiti vana venyu vari kuba huni dzangu kumunda uku kana kuti zvakatangira ipapo? Zvakatangira ipapo. Makazvitsvakawo here kuvana kuti huni idzi madziwana kupi? Vakati kudii vana? Tikabvunza vana vakati vakatora ngoro 1 kumunda kwavo. Saka right. Amai muno mhosvayo kuti imimi munhu vana venyu vatora huni dzomunhu vauya nadzo kumba kwenyu, vana vabvuma kuti shwa huni takatora. Murume wenyu ava vauya kuti vari kuda huni dzavo motanga kuvarwisa, saka vakatadza papi Sabhuku? Pavakatadza ndimbotiudze tinyatsopa nyaya kutadza handiti vakatadza, havana kutadza. akatadza ndii? Vakatadza vana. Taibvunza vana, ndaima muna kutora huni here? Vachiti hatina kutora huni. Vaitoramba because huni idzodzo vaitodzitora vachitodzitengesa tisingazivi. Vana kuti hatina kutora huni, hatina kutora huni. Kusvika vana tazovabvunzisisa nevamwe vavo vanofamba navo ndokuzozvibata kuti vana vakati vakatora huni. Vakatobvunza makatora ngoro ngani? Vakati vakatora ngoro 1. Right, padaro imimi maziva kuti matadza. Makazomboenda here kwaSabhuku kuti shwa Sabhuku nyaya yamakauya nayo iyeyi tichinetsana ichokwadi chokuti vana vakatadza mupeta muramba uchirimba? Vakaudziwa vakatodziwa mutore ngoro yacho iyoyo nevarume vavo. Kochakazoita watomuudza nechi zvekuziva kuti tivati huya mutore ngoro yacho iyoyo zvakazoitika kumashure kwekunge tadi vanhu vakuda kutoita kakurovana. munomosha shangamini hongu ava kuti mhosva vakabvuma, asi kutaridza dii raSabhuku. Sabhuku pavakasvika pamba vaifanira vakasvika pamba ndindobva vangodzokera kumba, vaifanira kutotaura nekomiti yavo, vosvika nekomiti apo naona huni dzangu dziri pabe dziri pamba peuyu kuti Sabhuku vazobatwa pane mashoko akanga atotaurika vakachimbirana mashoko. Handimaona kuti murume uyu azobata shamhu pane mashoko akatopotsera mwana. Dai pakanga pane komiti dai Sabhuku vari safe. Handimaona Sabhuku wakaenda pamba pemunhu usina komiti member kana mupurisa unobatwa kora, munhu akogorambira futi kuti handina nyaya yekumubata kora, nokuti pakatopesana pakuzosvika pakubatirana zvimiti kuratidza kuti Sabhuku nemwana wevhireji vanga vautira sei akuda kutokandana nepamera. Saka ipapa pane mhosva kwetsima makazvitarisa. Maita basa Shangamini, izvozvo zvinoitika, asi kana baba vakatadza ndoponga vabatike shamhu. Baba vanokodzero yekuenda kubvunza mwana wavo chero pamba pake, mwana wangu ko zvakafamba sei, haungazovabatira shamhu kuti wandibvunze. Saka ikodzero dzababa, baba vanobvunza asi havarwiswa. Tadzoka Shangamini, ipei mitombo iyi yakazvibata kare. Varume ndichanamaya Sabhuku varege vaziva kuti baba vana venyu unozvara mapenzi ambuya kumbira regero kuna baba amai udzamai ichi baba ndokumbira regero handichazviita zvakare ndokumbira mubatire wokubaba muende munogasira basa Sabhuku kuti mukudzwe nevana zvinoita mukutoredzera kudzwa zvatawana Changamire novhunga mazvinzwa hatidi kuti pazowanikwa kuti imimi matadza kuita chiitiko ichocho kungotora huku muenda nayo
tokumbirawo zvakare sabhuku kuti mureruke muri ndoyenyu sekutaura kwaitwa nachangamira musave munhu mukukutu straight. Sabhuku kana vasvikawo panzvimbo varemekedzei nyangwe vakatadza. Kuno mumwe sabhuku ari pedyo munoenda ikoko moti baba vanga vasvika tapesana pakadai kubatira weapon munhu anenge akaiswa chigaro nachangamira zvakaipa. Saka masununguru tichiwedzera kwakochangamira vataura kare mazvinoti mapate mamusati manomhosva maso zvinoti manomhosva machinzwa mari yachangamire iye yakatati mapurisa yawe yakiitwa sei tauraya panguva ikosi chimudzwaizwa unoyanaye musi wa22 March takambota mukana wokutsvaga kumashure tinokwamayanayana saka musi wa22 ndorazidzitireni rokuti munene mariyo yasara yacho apa mafundo oregezani mafundo zvamatanga kuudzwa nachangamiri uchizogara kuti ndishanda kuda kuchikisa sabhuku saka mungasiyana mari kuti tine mari yokuchikisa achangamiri hatizi kuda kuzotambira kuti 3 class pamberi patorwa nyaya yechikondi kana saka ngazvisei musi wa22 pamusoro chakamira ndaida kuti amai ava vasazofamba zvekare vachiti inini ndiri kudyira vanhu zvekokokoko